Tone edu mota dziri kuBenin uko. Ati mava Kruger stop anti? Ora Kruger stop. Angomana madiaries munoda zvinhu 170 baba ndakana 1 minute. Asi ndokudira action makangwara 250. Aiwa makangwara munoda zvinhu makangwarira. Zvandokudira iyi makangwarira. Makangwarira. Anyway nyaya ndinayo haina kidze guys. But makangwarira 345 aiwa makangwarira. Sorry guys, no faces. Guys, mundiregerera hapana mafesi amunozomboona nhasi. Because nyaya yacho hazvinamira musha. Ngodawo rubatsiro rwenyu guys. Vana jajuti ndokumbura umbomira. I know kuti guys vana baka vanhu nevamwe vane zvitendero zvakasiyana siyana. Umwe nomwe ane chitendero chake. Andisati ndatomborikana ne 1 minute ndapano. 1 minute tave 600. 1 minute tam 600. Umwe nomwe ane zvitendero zvake zvakasiyana siyana guys. So sevanhu ane zvitendero zvavo zvakasiyana siyana. Semuna ane zvitendero zvake zvakasiyana siyana. Ndokumbira kuti mumbomira kujaja, mumbomira kudi mutange manzwa zvandoda kutaura. Handiti ngati respectei vamwe vanhu vanenge vaine zvinhu zviri kuvanetsa. Tinojaja because asati apinda mu situation. Chingodaidzai vamwe fast tingoti 1000 kata tobva tangoitaura. Hansione yenyu face yenyu tikombore. Iwe face yangu noidi ndakanozvigarira mumota wendisiye. Tingoti ngiri tingozvigarira mumota. Ndionai baba vari kufamba mberi ava. Muri kuona baba? Tumela mama. Onai baba vadarika. Kuchauya vamwe muchavaona futi. Yeah, true. Very true nyasha. Very true. Hanzi pakanzi agent tofoka kuchangamuka. Very true. Ndokudira NRS. Thank you pakanzi agent changamu. Changamu inodiwa fast. Because panenge ukana panzi agent apana mira musha anomozviziya. Kani ndikutiradze murungu yari mumota muone murungu yo. Agere mumota yake apo yo. Kandise phone yangu hapa. Niyazotaura iri hapa. Itsopino mira zvakanaka ya. Yeah. Tamepa 800. Right. Alright. Mirai ningotaura 819. Alright guys, mirai ningoti maskwera sei manheru mamuka sei kumantu yakasiyana siyana. Yes Lorraine. Guys, listen ndataura ndikati kana vana judge Judy mbomirai handiti kana muine nyaya yamunenge mwene mwane zvitendero zvake. Let's respect her nezvitendero zvavo handitika. Ndina a certain lady, a driver all the way from Kruger stop. Handitika mudiaries. A driver all the way from Kruger stop. You know, she called me in the morning akati Sis Melly ndokumbura ma directions ekwamuri kuRustenburg. Ndikati ndaita visit kwakanaka here. Svikanzi nyaya yangu haite kuti nditaure nemi pafoni ndoda kuti ndiuye tisangane. Ndobva ndati apari bo. Hansiona dashboard ndora muri kuona nhasi chero ndo renyu irori dashboard nhasi. Ndobva ndati abo vandamupa ma directions. Saka napa ma directions abva auya handitika aripo kudauya udaro ndatonyatsoona kuti aiwa munhu asi kuita bo antimaona munhu abva kuKruger stop nenyaya hapana kumira mushe because pakareba kapa
hapana nyaya itoripo, right? Tagara papa nyaya yakamira sei guys? Ini ndichiuya panapa ka, she's here with me but has kukwanisa kuti abude pakamera, ndimburitse pakamera 1 2, asikwanisa kuti atsaura ari because she's akaremerwa guys. Handitoziva adriver sei kusvika kunoko. I don't know how she drove kusvika kuRustenburg because akaremerwa guys. Tine mwana panapa, ane mwana wake ane 16 years. Handitika ane mwana ane 16 years, ane mwana ane 16 years. Mwana uyu akangotanga kuita kunge ari kubudirwa. Handitika mwana kutaura zvinhu zvisinganzwisisiki mumba, mwana kutaura zvinhu zvisinganzwisisiki mumba. Indashiya kuti ndombatsirawo sei? Handimaona mwana ari kutaura zvinhu zvisinganzwisisiki zvinotyisa mamwe matre. Mwana ari kuona makofini akawanda mumba, mwana ari kuona ropa mumba, mwana ari kuona kune makuva, mwana ari kuona zvinhu zvisinganzwisisiki. Mwana ane 16 years. Handi muri kunzwa? Ari kuona zvese izvozvo achitotaura. Handisi kuziva kuti pakadai so chiri kuitika. Ari kutaura zvimwe zvokuti ibvai pano muende pakati mugozono dididi. Mai vaitora mavidhio mwana achitaura. Handika asi zvinhu zviri kutaura ka zvinhu zvitori scary. Andimuona zvinhu zvitori scary, zvinhu zviri kutaurwa nemwana. Andimuona saka help yatiri kuda panapa ndeyekuti now pazvakatanga kuitikawo sevanhu vanenge vasina kuzvijaira zvinhu izvi vaingoenda zvokunamata, vachinamata, vachiita zvemunamato, vachiita sei, vachidini. Handitika so but zvinhu zvaane mwedzi zvichiitika. Pakunamata kwavaiita vaingoti zvinhu zviri kunamata, maybe mwana pane zvaitika, pane something chiri kuitika nati zvichapfuura, only to find kuti zvina zvisi kupera. Now mukutanga kuona kuvari kuita mwana makofini neropa nechichichichi. Handitika mazopinda urwere hwakomba mumba, mapinda urwere hwakomba kuti mumwe munhu ari kutonzi akatombofa kufa. Pane munhu akatonzi akatombosvika pakufa mufamily mavo. Achitauri zvakawanda, too much details because kune atisi kuziva naiva vasi kuziva kuti zviri kufamba sei, zviri kubva nekupi. So tikaenda sekuti arivhila details ka kune vanhu kana you never know diaries ne vanhu vese panoita kunge papinda munhu anenge ari pana pakazviita, munhu obva atoti zvinhu zvangu zviri kufaya. Saka I'm not going to give out too much details. Handitika so munhu akatofa, kufa, kutooma, kutofa asina kurwara kana kudika, kutobva kubasa zvakanaka, kutouya mumba kutongoti go kwakutongoti ini ndakufa nguva yangu yakwana, kutotaura kuti ndakufa nguva yangu yakwana, vakatofunga kuti jokes. Munhu akatombofa ma-hours, kutochenuruka, kutoita white, kutofa, kutotonhora same time. Hanimaona vakangozoitawo zvokuti maprayers, masolti, kuvhura muromo, vachiita zvekufemera mweya CPU, ameno whatever, zvokuti vadi vachifemera mukati vachidididi. Mona vatodeidza mota yekuti dze maparamedics kuti dziuye. Handimaona munhu ndopakazongoti kuti ungadzoka kubva somewhere else kwangadi atoenda anga atombotizi atofa kutooma cheki chako apa pasina chadi kana kunze arwara kana ndikutopira zvakanaka ndakabva kubasa kungoti inini nguva yangu yakwana ndakufa ini, just like that. Kubva patanga kudi kuoneswa mwana uyu zvinhu zvisiri izvo. Mwana haana satanism yakajoina nokuti zvinhu zvangotanga izvozvi apa. Mwana uyu ari kutooneswa chiripo ndechekuti mwana is like auya senge akuoneswa kunzi endai pakati munoita zvakati. Hani muri kuona mwana angotanga ngotaura kunge munhu ari kutumwa, kunge munhu asvikirwa, kunge munhu ari kusutswa ndokuti dambudziko ripere. Zvinhu zvose hazvina ngomira. Nyaya yachona iri scary guys, the story is scary. Hani muri kunzwa? Saka toda kuzivawo kana paine vanhu vanogona kuti vabatsire mhuri panguva ino, because vari panguva yakaoma. Handimaona vagone ngobatsira mhuri iyi panguva ino kuti vakwanise kuti vaite sei, zvinhu izvi zviti sudurukei kana kuvapa direction yekuti zviri kutaurwa nemwana uyu. Handimaona voita sei, votangira papi, because it's a very long and scary story and complicated story. Handimaona it's a very complicated story. Saka kana paine anoziva noti zvechechi, because pamwedzi wese uyu vatraya zvechechi zvese, vatraya kwese kwavaifungidzirawo, vanga vaitombotorawo manhamba aitaurwa mumacomment section emaprofita vachine vakaenda kwese, but it seems as if zvinhu zvika izvi zvine chivanhu chiri deep chiri mufamily. Handimaona saka pari kuda vanhu vechivanhu, machembere ayaya vanoita zvemachembere, vanoita zvechi, because it seems as if
mwana uyu anenge auya ari neguidance yezvemufamily here kuti vanofanwa kuti vaite chivanhu exactly zvechivanhu izvo zvokuti anzi ngaagadzirwe ngadii ndofunga vaprofita pane paanogumira, but izvi zvakuitika manje izvi havachakwanisi kuti vachikwanisa kuzviita. Vanoda guidance kuti vozviita sei, kuti vachizviita vozviita sei. Enji havakwanisi kuzviteedzera because avanhu vanoda guidance. Ndosaka vauya vari kutsvagawo guidance, munhu anokwanisa kuvatungamirira kuti orit chidai mudai. Handiti maona hanzi chivanhu icho hapana chinotyisa. Okay, but vanoda guidance ka havakwanisi kuti vazviite vega. Handiti maona pasina anokwanisa kuti avape guidance kuti vanozviita sei. Handiti maona kuti vodii, because mwana arikutaura zvokuti vasimuke vaende kuZimbabwe. Handiti maona, of which we all know kuti kuZimbabwe kwacho hakusi kufambika iko zvino. Handiti maona, hakusi kufambika. Vari kuti mwana anga kuti ngavasimuke vaende kuZimbabwe vazonodidi vodidi. Mwana ari kuvapa direction chaiyo, but kuZimbabwe kwacho manje hakusi kufambika. And in the process yekuti ko zvino kusingafambi kuti vamirire kuti mazibhodha agozovhurwa. Guys, kumba uku kune imwe family member yatotanga kuti ite zvokurwara nekudididi zvisinganzwisiki zvino zviri anenge ari connected kumwana. Anomona aiwa anoti zvananguwo tsvuku izvo tiri kutotaura vanhu vanoita zvinhu zvechivanhu chaichaivo, vanongoziva vanoita zvinhu zveameno, vanoziva zvinhu zvechivanhu, vanhu vanoezoziva zvechivanhu kungwapa direction yekuti vanoita sei, vanodii, just direction yekungoti vanotangira papi, vanoita sei. Because ari kuvaudza anzi mudzimu wedzinza. I thought as much. Ndozvandatotaurawo izvozvo. I thought as much. But guidance vanoita sei? Hanzi guidance inobva kumwana noti kumwe. Andimukuzvinzwira. No, Linda. No, not financial help. Not financial help. No, not financial help. Saka ndo pane nyaya apa. Hanzi guidance. Musanongoti guidance iri kubva kumwana wenyu. Wakumana 15 years. 15. Hanzi, can she describe Asina Burisa face what's going on? And the child is a child, the man was talking with her. Zvinogona kudaro. Ndozvandafungawo because zvinogona kudaro. 1 minute the child was praying. Oh, okay, all right. Vanoda kutungamirirwa kufamba kwavo kuti vafambe kuenda kuZimbabwe kwacho kuti vatungamirirwa kuti zvinhu zvacho zviite, but for now kusingafambiki. And vanoenda kumusha kwacho sei nei Clio? Vanoenda kumusha kwacho sei? Because vakatombopuwa warning yerufu kapane munhu akatombofa pakazomuka after some hours. Hanzi muvhunze mwana utofamba sei achakuudzai. Muri comfortable nazvo? All right. I think hanzi motobvunza mwana mutedzera saizvozvo. Hakuna munhu anokupai. Okay. Hanzi tomubvunza sei mwana? Hanzi mwana tinomubvunza sei? Vari kubvunza hanzi mwana tomubvunza sei? Hanzi mwana tomubvunza sei? Kuti alright ko zvine zvauright vari kuti vazvipira kuti vanokwanisa kuenda kunojamba bhodha racho voinda vosiya mota yavo pavanosiya vojamba bhodha voinda, but kana zvisina kusvikira pamwana asati asvikirwa so far vanomubvunza sei kuti tofamba sei? Hanzi kunoda sahwira anobatsirana nemwana. Thought as much. Zvona ndichitaura kuti maybe panoda munhu anokwanisa kubatsira mwana. Hanzi play the audios without the videos without pasina mwana chichi. Handizivini
hapana here vanoita zvinhu zvechivanhu guys, zvinhu zvechivanhu vanhu vanoita zvinhu zvechivanhu vanhu havapo here vanoita zvinhu zvechivanhu vanhu vanokwanisa kungo mamba kutoti ndakambosangana nazvo regai tione chitazoverenga message aya. Alright, vanokwanisa kungovapa guidance guys, angouyawo hapana here munhu anokwanisa kungobatsirawo kana paine pamwe panhu pekuti vanhu vango zvinhu zvacho zviri confusing. Pane zvinhu tu whether ngozi, whether zvinhu zvemumusha, midzimu yemumusha kana ngozi, kungoti vazivewo kuti zvii zvavari kudhila nazvo, ingave ngozi here, ungave mudzimu wacho here. Hapana here anokwanisa kungoti avabatsire kuseri. Vanhu ivo vari kutokuprefer vanhu vechivanhu machembere aya echivanhu anokwanisa kungovabatsira kuseri kuti vanzwe nyaya yese. Munhu akauya ake kuseri vanokwanisa kunzwa nyaya yese, anokwanisa kunzwa nyaya yese pafoni, votaurirana, then ivo vaudza kuti itai so, then utangira ipapo. Saka kana uripo hako muchembere uri kuziva, une any idea kuti ungada kutaura namai ava handitika pafoni, please ndibate izvozvi. Kana uripo muchembere, munhu wemachembere uripo, unokwanisa ngoya kuwhatsapp yangu izvozvi handitika uya kuwhatsapp yangu taura namai avo, unyatsosanangurirwa zvizere handitika. Hanzi this is an interesting comment panapa. Hanzi munodira fodya pasi modembeta, kana uri mudzimu unobuda mokumbira gwara. Mombotosiya zvichisavadha vaiwara, motombosiya zvechechi vai mwana. Yes twini motombosiya. Hanzi varipo anokwanisa, yes varipo vacho ndova ndiri kukumbira kuwhatsapp uko, variko ndova ndokwanisa motombosiya zvechechi mai mwana. Mongoita izvozvo, handifungi kuti there's nothing wrong with that. Vatotanga kuuya zvavo, mongokumbira izvo zviri kutaurwa, because you need to save your family mai mwana. Nezviri kuitika izvi munomakutiza kumba kwenyu hakuchagariki nekuda kwezvinhu zviri kuitika izvi. Hanzi dzimwe nguva pandasiyirira ndepekudai so, dzimwe nguva mwana wavo anomuka pakati pousiku oona vanhu vakagara musitting room mavo. Andimoona anoona vanhu vakagara musitting room mavo vachitoita nyaya vari vanhu, but mwana wavo akamutsa vamwe vanhu, kana kuti akamutsa kana ivo amai vake vari panava kuti uyai kuno mune vanhu vakagara hapana chavanoona, but munenge mune zvimambuya kana zvigara kana zvichembere zvinenge zvirimo zvichitoita nyaya zvakagara pasi pai munhingikiri musitting room imomo. Hanimoona munotoita vavoice, motoita vanhu. Hanimoona hanzi mungwa mubedroom memwana yeye mwandiri kutaura uyu anoti anzi ngaite mama I see you are calling, I'll come back to you. Hanzi vanoti anotopinda chero mubedroom make akarara, apinda mubedroom make akarara mwana yeye. Hanzi anotosazotutaura navanhu vaiti ndokumbirawo kurara, ndada kurara. Hanzi vanhu vaive voti right chirara. Handimaona ndokuti asokwanisa kurara. Handimaona so vari kungotsvaga rubatsiro papapa, ndopavari kungotsvaga rubatsiro apa kuti pofamba sei. Right, Diana Ishe hanzi pano wandoziva ari kuPretoria is good nezvemidzimu kana vachida inbox ndivape nega ntori screenshot tikobata munhu tikobata musikana. Alright, Diana Ishe uyu akakuwhatsapp yangu, can you please come to my WhatsApp uyasova director kuti ndekupi. Andimaona hanzi svikire mwana. I don't know, ina handiziviwo, handitozivi guys, ndatoperegwa handitozivi, ndosaka ndatoti ndibvunze, ina handizivi, handitozivi pekutangira nepekugumira, handitozivi. Ndosaka ndangoti gatibvunze kumadiaries, because obviously panapa pane vanhu vakatombosangana nezvakadaro, handitozvizivi, handizive kuti kunouya vanhu vanenge vakagara mumba imomo mumasitting room vakavata, vamwe vakauya iye rega ndiye anoona, vanhu vavo vakatogara vachitotaura nyaya iye vamwe vese havaone chinhu. Ina handitozvizivi, handimaona handitozvizivi, handitozvizivi. Alright guys, I think they must act fast. Ndosaka vauyawo kuno kuzotsvaga
ndosaka vauyawo kuno kuzotsvaga ndosaka vauyawo kuzotsvaga ndosaka vauyawo kuzotsvaga ndosaka vauya kuzotsvagawo kuchema pavanhu kudai so kuuya vatodriver all the way from Krugersdorp kuya kunoku kuya kuzotsvaga kubatsirwa kune vamwewo vati ini kutouya kuti ina ndizivi kuti padiaries pacho panopindwa sei mwana hanzi aiti zvemadrugs mwana hanzi aiti zvemadrugs zvachose mwana aiti zvemadrugs mwana hanzi aiti zvemadrugs and mental health illness mufamily hamuna mental health illness zvachose hamuna asi kuti zvanga zvakuda kuti batei patanga dambudziko iri zvanga zvoda kuti batei umwe munhu mufamily imomo asi pakatanga kutaura mwana uyu mumwe munhu angoita kunge oda kuita seopenga akabva aita zvakanaka hanzi akuita kunge ari kuita chiprofita so anomaona so handizivi guys but kune vanhu vakuuya kuinbox vakawanda chirega indikati tione kuti mai vanenge vabetsera sei vanoda kudzokera handitika vanoda kudzokera regai thank you very much my diaries ndo agent help yananga ndauya nayo nchida help iyoyo thank you very much guys Diana wachimira ndikupe namba ndo zvana ndichingoda kuti muvabatsire ndatoona manambers akawanda asvika saka regai tidile navo tione kuti vanobatsirika sei vawane kudzokera nokuti vanobva kure handitika maita basa vasikana maita basa guys. Thank you very much guys, bless you.